Makadii makadii hama munaShe. Ndine mashoko mashomanana tine vhidhiyo yandoda kukupai saka ndati ndiise mashoko vhidhiyo iyoyo yozotevera. Tine mhuri yekuSouth Park ine mwana mukomana akauraya hanzvadzi yake akamucheka nebanga nepakati. Nyaya iyoyo yakambobuda pa yakabuda paNational FM paBhozhongora segment. Vabereki vacho vakazosvika kumasowe kunova ndokwavari kutogara izvozvi izvi. Vasvika vakatonzi ah mwana uyu haana kutouraya zvine utsinye pane maurayiro achaita baba vacho maurayiro achaita kana mukadzi wavo. Mukadzi akakonfema akati ah vanotogara vachitaura ndinokuuraya saka Pakava nezimweya ndofunga tingangorienzanisa namaregion takawanda saka pakasi ndaona kuti regai tisheyewo vhidhiyo iyoyo tionewo zviri kuitika muraramo yeupenyu kuti upenyu hausi nyore vanhu muchiona vachifamba kunze uku vanhu vanenge vakaremerwa nezvakasiyana siyana saka vabereki ava vasvika vakazotsanangurwa sematauriro andaita kuti baba vakatonzi maiwee Pane zimweya rehasha rekutoti kana mukadzi vangatomudzipa vanogara naye mukadzi wavo chaiye mai vevana ivava vane mwana akaurawa vane mwana akauraya mwana uya ndova akavharirwa ari muchizarira izvozvo izvi saka aiwa tinongofollowawo page yedu nekupresawo notification bell kuitira kuti usasare pamaupdates ese atinenge tichipa pafacebook page yedu yakanzi baba magirazi baba in capital letters magirazi capital letter m double i kwekupedzisira saka unongofollowawo nekudzvanya notification bell kana kuenda zvakare kuyoutube yedu Baba Magirazi TV ndinotenda ngatione video inoteera. Baba vandinawo panapa ndo vari nyaya yekubuda pabhozhongora pa handiti ndizvo panational fm mwana akanouraya auraya hanzvadzi yake amucheka cheka acheka cheka akamubaya nobva mucheka Haleluya. Amen. Yakabuda pachi? Ah, bhozhongora. Haleluya. Amen. Chitatu yave pano makazviona. Takatoita wrestling nemweya wayo pamuno. Kwete wrestling yemweya. Yekutoona muchitoona wrestling chaicho. Amen. Ndinotenda vakateerera vari papi? Pana. Yakaurayira. Kwamadyo kubhowera. Haleluya. Amen. Vatendei. Ngadi. Mweya uyu waifanira kuuya futi apa. Wouraya futi. Wodi? Saka eh, ndinotenda vari pano. Toti nyika izive kupona. Amen. Kuti nyika iri kuraramiswa papi? Eh, vanenge vachinzwa pamaredhiyo vamwe vachitaa varume vanonyepa. Ndo vanhu vasinganyepe vaya. Nyaya dziri kuitika munyika muno hadzipere. Paawa pari kuitika mashiripiti anotyisa. Paawa rimwe chete ndaiona imwe nyaya yekudema yemwana akabhururuka. Ngatanga kuona sikiro negulo avo mani. Takangudii? Unozoona baba Magrasa endai kwakati kwaita nyoka pakati handiende kwasina kutumwa najehovha asi kana vanhu vauya ishe akandivabatsira ndinovabatsira asina kuti ndivabatsire hapana chandokwanisa kuvabatsira nacho handimbotumwa nevanhu ndotumwa nababa akatida kuti mweya uyu uoneke uende zvachese mirapo takubisa hasha dziri pamurume hasha uri pamurume uyu eh, murume uyu akabata chaanobata kana kutouraya munhu awauraya chi munhu ruvaro wamo saka kuburitsa simba racho iroro remhepo yakatoiswa pachi pamurume wenyu haleluya saka ndichivataurira nyaya iyoyo vabva vatiti tisu tine mwana akabaya munhu nebanga akabuda pabhozhongora kustone ridge ruvaro vamona ruvaro vamona so eh? Munovaziva ava? Rufaro vamawa. Akatovharirwa haana kuto haana kutoita zvakaipa pane zvandiri kuona zvinoona kuitika pamhuri iyi pamurume uyu agona kucheka cheka kuvesitenga vetenga kubvisa munhu saka ndo mweya uri pamurume uyu vanoda kuburitsa. Haleluya. Regai kuchema mari. Munochemei? Afu watu wewe ukabata mkazi aina mkazi mubedroom chicho atourayiwa mkazi rambai maipopota. Handichadi mweya wetsvina pamhuri yangu, handichadi mweya wetsvina pamhuri yangu, pamurume wangu buda pamurume. Handichadi mweya wetsvina pamurume wangu, handichadi buda mweya wetsvina. Kana murume wa murume uyo akabatwa naye anoita sei? Anodii? Zvinoguma kuti ndokukuvadza chipopota. Ndokuuraya. Ndozvaanoda kukudza. Hautodi? Abraham. Mumusha mavo ndo mune vanhu vakauraya vanhu. Saka zvangoiswa kwavari ava. Zvatoti? Ndo zvakubata vana vake vakuuraya vanhu. Mbomira kubva panapa. Akaenda ipa shuwa munodzimwa futi news. Munodzimwa futi news. Zvekuti vauraya futi chii? Mumwe munhu. Usina simba mweya uramba unokuruma, unokudya. Shedzera agreement ravo. Shedzera agreement ravo. And I spell it we. We know. Moses. Rakope. Spell it. Avogarwa chete nasekuru kurini. Kuya kurini. Atenda. Faro mamuri. Faro mamuri. Ndoda kutendawo mweya mutsvene wenzvimbo ino. Ndoda kutendawo mweya mutsvene wenzvimbo ino. Wakandirapa kupenga. Wakandirapa kupenga. Kana nhumbu yanga isasabate. Kana nhumbu yanga isabata. Asi iye zvino zvakuendeka. Asi iko zvino zvakuendeka. Tinotenda. Ndinotenda. Vakusesekedzeka. Vakusesekedzeka. Aiwa ndatenda. Rufaro mamuri. Rufaro mamuri. Ndinokutendawo Ishe Baba Magirazi. Inoda kutendawo Ishe Baba Magirazi. Ndakauyawo panapa ndichipenga ndine mwana wangu mucheche achiri mucheche cheche. Ndakauya panapa ndichipenga ndine mwana wangu mucheche achiri mucheche cheche. Ndisingatokwanise kana kumuyamwisa. Ndisingatokwanise kana kumuyamwisa. Asi nhasi ndinoda kutenda zvikuru nokuti mwana wacho atokura. Asi nhasi ndinoda kutenda zvikuru nokuti mwana wacho atokura. Iwe. Mwana kamucheche. Kaikandwa kukoraswa. Enda kocho. Kaikandwa kumufunga. Kakararama nenyasha aka. Amen. Amen. Manya manya mwanangu ya boy. Haleluya. Chandirwadza manje. Murume wacho akanga asvika pakuramba. Asvika pakudii? Zvekusatouya kana kuzomubvunza kuti mukadzi ari sei. Vana mai vakati toita sei? Ndikati itai rudo. Chengetai murwere. Chengetai chii? Ah, munoziva kuti Mwari akaoma. Eh? Atenda mwanangu. Inoda kutenda mudzimu unoyera wenzvimbo ino. Anditenge mabhanana ipa. Vanongouya nemanzara apera. Ndokukandwa manzara ndo. Haleluya. Kudzamara ndavapa nickname yakatopfumba kuti mai mabhanana. Zita ravo iri. Izita rekundiigira mabhanana maya. Rufaro kwamuri. Rufaro kwamuri. Ndoda kutenda mudzimu unoyera nzvimbo ino. Inoda kutenda mudzimu unoyera wenzvimbo ino. Handaifungidzira kuti ndichazogona kuburitsa Handaifungidzira kuti ndichagona kuburitsa izvi sezvo sematauriro andiri kuita. Ndakange ndaenda. Ndakange ndaenda. Vavengi vakange vanditora. Vavengi vanga vanditora. Kana chiremba achitaura kuti kana warwara. Saka kana chiremba achitaura kana warwara. Usatange waenda kuchipatara. Usatanga kuenda kuchipatara. Tanga waona mudzimu unoyera. Tanga waona mudzimu unoyera. Nekuti kuenda kuchipatara uchaenda wotorwa nevavengi. Nokuti kuenda kuchipatara uchaenda wotorwa nevavengi. Ndakarwara manheru umwe musi. Ndakarwara manheru umwe musi. Ndiro rari zuva rangu rekuenda. Ndiro ranga riri zuva rangu rekuenda. Rekutorwa nevavengi. Rekutorwa nevavengi. Asi ndiri pakati pekushanyarika. Asi ndiri pakati pekushanyarika. Handina kuziva kuti baba mese makagara muno mese apa. Handina kuziva kuti baba mose makagara mose Kana dai uri kumba kwako baba vanoziva pamba pako. Nyange uri kumba baba vanoziva pamba pako. Ndakarara mumba makwinini vavengi vakauya. Ndakarara mumba makwinini vavengi vakauya. Vachitaura kuti nhasi tauya kuzopedzisa. Vachitaura kuti nhasi tauya kuzopedzisa. Asi ndakati ndakarara kudaro ndakaona baba. Asi ndakati ndakarara kudaro ndakaona baba vari pasaidi. Handisi kuziva kuti baba vatomutsa vanhu. Handisi kuziva murenje muno kuti pindai murenje mai mabhanana hazvina Handisi kuziva kuti baba kuno vatoti vanhu pindai murenje kuna mai mabhanana zvakatoipa. Ah, inini ndamwari andi. Ndakati vadare hazvina kumira zvakanaka. Amen. Izvo zvipindai musowe timbokosana. Amen. Hatinoda kuti mutendei afe. Amen. Kusiri kuti munhu haafanire kufa. Asi uyu haasi kufanira kuurayiwa. Amen. Ndati ko kana akafa mabhanana ndoani. Amen. Ndaimona. Haleluya. Amen. Ini ndoda kutenda. Saka ini ndoda kutenda. Kana warwara kana usati wapora usati haupore. Kana warwara kana usati wapora usati haupore. Pano unopora. Pano unopora. Iko zvino ndanga ndasara ndascraper. Iko zvino ndanga ndasara ndascraper. Asi mudzimu unoyera nzvimbo ino vaindifudza pose. Asi mudzimu unoyera nzvimbo ino vaindifudza pose. Ini ndakatarisira kuti ndichafa nekudonha murodhi. Ini ndaitarisira kuti ndichafa nekudonha murodhi. Waindiona kumusika waiti mai mabhanana. Vaindiona kumusika vaiti mai mabhanana. Havadi kuuya kumasowe. Havadi kuuya kumasowe. Asi kumabhanana vari kuenda. Asi kumabhanana vari kuenda. Pane zvaindisusikidza kuti ndiende kunotengesa mabhanana. Pane zvaindisusikidza kuti ndiende kunotengesa mabhanana sikagone kufamba. Asi mudzimu unoyera nzvimbo ino vaindifudza. Asi mudzimu unoyera nzvimbo ino vaindifudza. Kudonha ndaisimudzwa. Pandaida kudonha ndaisimudzwa. Kusvika zuva ranhasi. Kusvika zuva ranhasi. Handiri kutsika ndikuridza mutsindo abereki. Ah, ndikuridza mutsindo abereki. Ndararama vanhu vaMwari. Ndararama vanhu vaMwari. Ndinofamba nemudzimu. Handishingirire kufamba nemudzimu unoyera. Atenda hangu. Indoda kutenda mudzimu unoyera wenzvimbo Nzvimbo ino. Ndakauya panapa 2021 musi wa 16. Ndakauya panapa musi wa 2021 musi wa 16 June. Chiri chitatu. Chiri chitatu. Ndaive ndine COVID isingaite. Ndaive ndine COVID isingaite. Saka ndaitotya kuti vanhu vakazati ndine COVID. Saka ndaitotya kuti vanhu vakazati ndine COVID. Ndoendesa kukwara. Ndaifunga kuti vamwe chiremba havasi kuziva ndini ndega ndine secret nevana vangu. Saka ndaiti kumakosora ndaita ndiri mukebhini yekutanga iyo. Saka ndaiti ndikakosora ndiri mukebhini yekutanga iyo. Ndaikosora usiku hwese kusvika kwachena. Ndaikosora usiku hwese kusvika kwachena. Saka ndibatsira imvura muteuro wemvura waimwaiwa vanhu tiri muno murenje. Asi muteuro wakandibatsira ndiwo muno murenje. Ndichiti kana vanhu vachimwaiwa ndaitomira kuti imvura Ndichiti vanhu kana vachimwaiwa ndaitomirawo ndichiti vanhu nga mvura iyo ngaindimwa. Ndichiti mvura iyoyo ngaindisvikewo. Ndikarapwa COVID ikapera. Ndikarapwa COVID ikapera. Chiremba akazonditi rimwe zuva muri kuzveti mamuine COVID pano. Chiremba akazonditi mumwe musi munoziva here mamuine COVID pano. Ndikati hongu chiremba ba ndakati. Ndikati hongu chiremba asi ndakatovhunduka. Ndasingazive kuti vaizviziva. Kuti hama dzangu mbiri dzakafa matwins akafa akateedzana ungatove vanhu. Hama dzangu mbiri matwins akateedzana asi vaive vanhu vakuru. Vakafira muno muHarare. Vakafira muno muHarare. Chiremba akatonditi mune hama dzenyu mune hama yenyu yakafa ngano. Chiremba akatonditi mune hama dzenyu dzakafa. Ndikati amai mune ndakati amai mamune COVID. Amen. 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 Ndakati amai mamune chi? COVID. Eh mune tone hama yakafa nechi? COVID. Vakati tinotenda kubva kwese yakatibata mhuri yedu. Amen. Ndakati yadi? Yakatibata mhuri yedu. Eh ndakati ndikataurira vanhu kuti mumwe munhu ane COVID apa. Ndikati uyu ane COVID vanhu vese vari kuita so apa. Rugare Rugare kwamuri. Hallelujah. Ndinoda kuti ndidzokorore pavanenge vakagama. Pachibva pako wekutanga. Pakafa wekutanga. Pakateera wechitu. Pakateera wechitu. Gletwin kumba kwehanzvadzi yangu. Gletwin kumba kwehanzvadzi yangu. Gletwin. Eh. Ukatonzi hakuchatotenderwi vanhu kuti Ukatonzi hakuchatenderwe vanhu vasvike ikoko. Kuti vanhu vasvike ikoko. Amai vangu vakazorwara vari muwater force. Amai vangu vakazorwara muwater force kumba kwemwe hanzvadzi yangu. Tikarapwa nechiremba. Tikarapwa nechiremba. Ndaingova namatiro ndiri pano. Ini ndaingova namatiro ndiri pano. Izvozvo variko kuchinhoyi vapenyu. Izvozvo variko kuchinhoyi vapenyu. Mupenyu hapana kana mwana wangu kana chii akafa. Neniwo ndiri mupenyu handina kana mwana wangu akafa. Asi COVID yaisika kuti inotovhara imba yese. Asi COVID yaitozikanwa kuti inovhara imba yese. Asi nechiremba tiri vapenyu tiri Asi nechiremba tiri vapenyu tiri kutofamba. Saka toda kutenda ona izvozvo. Ndine imwe zvetestimony. Ndakaenda kumba ndakaita 2021 negore rakapera rese. Ndakaenda kumba 2021 negore rese rakapera ndiri pano. Ndakazoenda rinopera rakuda kupera. Ndakazoenda rinopera rakuda kupera. 2 years muri panapa. Eh. Hongu. Ndasvika kumba. Ndasvika kumba. Ndakaita 4 days. Fuka ndakaita 4 days. Ndobva ndarota hope dzaityisa zvisingaite. Ndobva ndarota hope dzaityisa zvisingaite. Ndiri ku hospital yakaita sekugomo. Ndiri ku hospital yakaita sekugomo. Asi kwaimuka zvitunha zvakawandisa. Asi kwaimuka zvitunha zvakawandisa mabuilding ese. Ndatanga kumhanya ndikati ndo rwatova rufu. Ndobva ndatanga kumhanya ndikati ndo rwatova rufu rwangu. Pose pandatsika paimuka zvitunha. Pose pandatsika paimuka zvitunha. Ndobva ndamhanya ndobva chiremba vangu vari mune imwe room handauza. Chiremba vangu vari mune imwe room ndobva ndamhanya. Ndobva vatuma munhu akatidedza mai vari kudarika. Ndobva vadedza mumwe munhu akatidedza mai vari kudarika ava. Ndobva vanditi imi muri kudedzwa. Ndobva vati imi muri kudaidzwa. Ndobva ndadzokera ndikaona chiremba. Ndobva ndadzokera ndobva ndaona chiremba varimo. Ndobva ndasvika ndobva ndapfugama. Ndobva ndasvika ndobva ndapfugama. Ndobva vakwatanura scalp yavo. Ndobva vakwatanura scalp yavo. Ndobva vandipfekedza musoro. Ndobva vandipfekedza musoro. Ndobva yangofita musoro wangu. Ndobva yangofita musoro wangu. Ndobva vanoti ah inde mune haircut yakazonaka. Ndobva vangoti ah mune haircut yakazonaka. Ah, iyi haircut yachiremba. Ndikati iyi haircut yachiremba. Ndo pakanyarara musoro wangu wanazombonitambudza. Ndo pakanyarara musoro wangu wanazonditambudza. Chero musoro ukandirwadza zvikaita sasi. Chero musoro ukandirwadza sei? Hauchandiita zvawaindiita. Hauchandiita sezvawaindiita. Saka ndokuda kutenda. Mira mira. Hallelujah. Munotiza. Mese munotiza ta baba gerwa izvo chikatiyeye. Ruvara baba. Amen. Eh, havasi kurota futi. Asi kurota chi vatumwa. Amen. Kurota chinyi? Vatumwa. Batsirai Mwari mwana. Hallelujah. Amen. Kurota chinyi? Vatumwa. Tikunzwanana here? Amen. Havasi kurota bvudzi rani Amen. Ndangoti vomuzive vamwe vakuru vangu vakambondidigerwa zvuda. Handina kuramba. Vaisazati magirazi andi vapfekera chii zvikanzi haa mbomira pfeka chii magirazi. Ndobva ndagerwa suta rani rangu bva ndaenda kumarondera ikoko. Ndakazwa vabatwa ndobva haa munin'ina gerwa kukati yako. Amen. Gerwa chii? Kati yako. Magirazi usabvise futi. Haleluya. Amen. Vandifungisa zvimwe zvinhu apa. Saka ndokuda kutenda chiremba kuti Saka ndokuda kutenda chiremba. zvataurwa namai Mabhana kuti pese patinenge vanenge vari- Zvataurwa namai Mabhana zvoti pose patinenge tiri vanenge vanesu. vanenge vainesu. Ichokwadi kuti nhoi havakuzive. Ichokwadi kuti nhoi havakuzive. Havazive. Pandorarama ndiri havapazive. Ndakarota vachitondipa scalp Asi yavo. ndakaona ndakarota vachitondipa scalp yavo Soro musoro. wainditambudza. Soro wainditambudza iko zvino hauchanditambudza. Chero varoyi vakada kundiataka. Chero varoyi vakada kundiataka. Ndine covering yechiremba. Ndinoziva kuti ndine covering Saka yechiremba. ndokuda kutenda mweya Saka ndoda kutenda mweya mutsvene. Kumana mutigaga katirumanya pane mumwe angasungwa achishanda ari kupi? Uyai taurai mwana taurai. Taurai nesimba kana upostori. Ndinotenda chiremba. Ndaiva nenguva yakareba nditsvaga basa ndikashaya. Asi apo pane zvino ndakarowana Wakubasa. ndakubasa. Handina kuenda asi basa ndiro rakauzonditsvaga. Haunodi? Handina kuenda kutsvaga asi basa ndiro rakauzonditsvaga pano. Ndokurapa manga. Ndokurapa maronda ekuda urwa musoro. Ndokupa license. Nhasi wakuenda kubasa. Ah, unoona mwana yera sei? Eh? Eh, hanzvadzi yake yakafa yaano mavo. Ruvaro kwamawa. Ari kugara papi? Ana. Ndobva ati baba ndoenda here? Ndikati aiwa. Aita kwakazoita mumatara ainzi anotyisa akagarwa ikoko. Ndikati dai akaenda iye aita abatani. Saka vati patsananguro vari papi? Vanhu achaenda hake kumusha. Achaenda sei? Ruvaro kwamore. Ruvaro kwamore. Yayo itestimony yandodada nayo dzoka. Ndodada nani? Aiwa. Kana vanhu vakati handina kutumwa ini ndichiona zvakadai. Eh? Tatenda. Haleluya. Ruvaro kwamo. Uya mwana kuti kaka. Rufaro kwamuri. Rufaro kwamuri. Ndinotenda mudzimu ndiri. Ndangotenda kutanga Mwari. Kama moto kama moto. Wajabire. Rema anga arambomira. Wada kuti awiwi driver varamba. Saka wakujamba mumota. Awayingoitira mota manje. Pane kuisa upenyu kujamba mota. Kuti Jehovha variko. Kutamba neupenyu kako. Azvineni ngorovana nekutukana asi uri right. Taura kuenda mberi. Ndinotenda mudzimu ndiri akandichengetedza. Kozoita ndakaita ndakaronda ndakarumwa nesiki. Wakarumwa nesiki. Taura. Ndataura chiremba ndobva ndinotenda nezvo. Haleluya. Ndakaona manje hanzi haa mudumu mukurwadza. Ndobva ndadzirapa ndadzirapa ndadzirapa. Ndikati mudumu manje hamudi. Ndikati Jehovha chii? Mwanangu zvakaita kurapa. Zvaita. Usazozviita makondo anoshandiswa mwana. Anodi? Musakagadzirwa kuti musabate sikiza. Mukore uno mukore wekubatwa nesiki ukaita zvikaita. Haleluya. Ruvaro kwamo. Amufamba wana muprofita anenge iri. Mumwe muprofita akwanisa kushamba mashambiro anoita. Anenge achiona kunge anyadzisira. Asi mufunge ndatoudza vamwe vanhu upenyu panapa. Ipapa pane mahure akawanda. Vasi vari kuziva kuti makondomu anopfekwa. Mahure akawanda. Ngati kuatsvaga ndomawana. Yana afirwa namai asi mai vafa vachimwa poison. Amai Kana uripo unosumuka. Sumuka nyi baba. Haleluya. Amen. Eh? Vakafa rini? Last year, 12 August. Achimwa mushonga, achimwireiko mushonga? Vakamutsana nemwana womwana wangu. Vakamutsana nemwana.